tirupi namandeya but ndingangoti ingori nyaya yanatiwipi asi mandeya anenge akaita transaction natiwipi umwe anga vanozviti ndiwaridzwe panzvimbo ipapapa patakaendapo ndokukatokana information yese irapo yandakanyirapo wakapana ndokukakuna kuma 2018 ndizvo wakazotanga kuita dambudziko 2024-2025 waita dambudziko wakaenda kune madzisabhuku naishe pakasvika pakuti pane mugano wakataurwa nezvawo kuti udini utedzwe saka isusu patakaenda pamugano ndo pakachizoita dambudziko posi papakuti mugano wanga kutaurwa neavo hausiwo wanga wakutaurwa neavo difference yacho ndifunga ndi about 30 meters ukobva madzimai apo ndo pane mugano wanga wane challenge kubva umusoro tichidzika saka isiso tatisina sabhuku saka takazoto kana kuti zvakamboitwa sabhuku aripo chiita kuti sabhuku auye tizwe kuti mugano wanga uripo wacho ndeupi saka sabhuku akati akagarapo ndipo tagara zvema 2 hours sabhuku abva azouyawo newakauya nawadare ubva wataura kuti pa 30 meters paya paripo hapasi poga pane kamwe kakaita kamukomba karipo ndokavakazonongedza saka ndo izvi iripo I think isabhuku anogona uchikupai zvakazara maringe nekuti migano yanga yataurwa miri chaizvo chii chakaita because pane one mugano wepa almost 30 meters mukati uri uganura ndofuka mukatarisa pane mibanana wekutanga mugano uruganura mibanana yakakura izvo pakati then umwe wacho une kamukomba kekuri kutangira mibanana saka taizombobvunzwa kuti makazombomira makazombosvika kuti migamu ikure kusvika pakadaro zvaita sei tingodi tichingozwisisana ndo information yandakaisa papepa apa asi ndodaro ndofunga sabhuku akatibatsirawo unogona kutaura exactly pana aisa vanonzi vavavo hanaba pane umwe angaruzi ndofunga kwaichesamanga panowa unoti kumadzichi anozi makotsi aya kwaizi kwapina kuna ishe maunze ndiyo mwangari witness zvinhu zvaiitika ipapapo saka ndofunga sabhuku aripo anogona kupaiwo masoro tochizozwa kuti zvakamira sei ndiyo iya yakusopika ichizi pana akapiwa 30/30 ndiyo iri bhuku rekwamandiopa irisi kumusoro uko yakatopiwa utonerende hombe chaita nekuti kumwe kwacho kwakava kuine dambudziko rekwaikunzi kwakuine makuwa saka kwemakuwa takatosiya tatongogadzirisa isisi tobva tatobvisa kuti munotangira uku musasaendeba asi uku kweconflict area ine 30 meters ndokwatakati touya nako kuno tochizwa bospa paruti ava waruti pakati almost 30 meters kupinda mukati ndopatakagadziriswa nemasabhuku tiinzi tinogurirana avawo nasabhuku waiti pane kakaita kamukomba karipo ndopanogurachi ndopanoguma ndo pane kamukomba kacho ndoparutangirawo memibanana yamandeya ichikwira kuenda uko ndofunga sabhuku mukatibatsira vozi yabackground yekumashure pamusoro ndinapangoti kuti mugano uyu wakatidaidzwa nashe maunzo zvitoro tanoti kunetsanimero avo mandope wautungwarushikaita zvake nokuposa mande yakamunda saka takaenda nashe maunze tipangidzana nenzvimbo yacho vazanotsoreta zvinaiba nzvimbo iyi tazviona zvishosa mande yaungonokuita zvakatizi manje pakazoya mukuru wanatiwe ndipo pakatanga kuita ndo pane ndobva saka wakazoya kuasisa nenzvimbo iyi pamavagadzisa pacho akatanga kuramba zvomukagadzisa ndiya ndiwo wanatiweka ndini akaiko pamakagadziriswa sei makabvumira zvamakagadzirisa
pamakagadziriswa sei makazvibvuma mai vamapfeka juzi revaitira wakatisiya okay sorry Mamakatigwa Mutasa wena ndomunhu yaichitanga isusu mama wangu akati kumina kwangu kuzokusoro kunatsvaga munhu anondidopisa kapisi ondibatsiridza handiti 2018 ndobvakaisa samange yavo saka taisa samange yavo 2017 munin'ina weavo akauya akambotanga kutiviringidza handiti ndobva taenda kwaSabhuku ndobva vakusama nekuti hatitongi nekasabhuku kanonzanzata ndobva taenda kwaShemaunzi vari kutaura vanomurira Shemaunzi ndopakazotaura nyaya dzekuti pane yekwamandopera yakambonetswa waibva wabvurirwa ndobva wabvurira namuntu ndobva tanzi endai munodini munogura nepakati mudini muwapi handiti ndobva taenda tobva tanogura muti vakasiya pisi bisaidi mai yangu wakangoteerera saizvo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 z
ichemaunzi baba mnini wangu wamutiwedu wakasiwa nomwe murume akatumwana ichemaunzi isadonkiezviitatamba vakashaya saka tavhura kudaro samandi yatakawapa kwakarima kusaibvi ikoko kune sango hatina kana kurima kana kuita sei kubva tapasamandira inoderwa kubatsiridza zvakatibatsiridza then 2025 kuna September ndo pakauya mwana uyu pakatanga kutanga isi infact wasikana awa ndovakambotaka vari 2 nemunina vachituka wakadzi wemurume uyu 2025 last year pakauya uyu baba munini wacho watakanzi tiende kunogura nawo munhu pakaramba iyeyu baba vacho uyu takamudeedza mai vangu akamira zvikanzi takuti munda takunogura akaramba pamberi pedare baba munini waripo mwana ichemaotsarikasabukando akati handiguri munhu munda hausi wangu munda ndowamai nokuti uyu anotozviziva kuti munda ndowamai wangu asi kuti munhu hakusungwa newana saka isusu takangoita saizvozvo zvazvakangotaurwa izvozvo ndopatagura munhu tachigura munda kudaro tina sabhuku then after that ndo patakazona 2025 awakuya mukanishamizi akatanga kudziridza akazimurume avo ari kumunda zvamakamboudzwa kuti akaenda nemapanga nemabheneti nechi akasvika akatema chibanana ndakazoona wakadzimubaba awakuya kumba kwedu vachindiudza ndopataendawo nasabhuku pakataura nasabhuku patata tichienda nasabhuku uye akandipindura muromo kuti pakauya kumba kwedu tungi nakasabhuku kanongonzanzaka kana kaishemaunzi kanonzi chii kana kwamambo Mutasa chaendeni uye akapindura muromo kuti anotonyunguduka because akabikwa kuSouth Africa tikati kana muri muno muZimbabwe tichachiona kunyunguduka kwacho ndosaka mambo makana trip yakunokuizwa saka then yapera yakadaro patakauya kuno kunyaya ikatongwa kuaseswa kwakukuya kuaseswa pamakuwa ndofunga tatine murume angane crash hanzi Denford Mandopera ndiye umwe wacho akatorwa imwe pati yemunhu wamai wangu but atinonga takataura naye takangozvinyarara tikati atori pasina magamu matangonyarara saka paakazotora zveimwe pati yakati ndiye kumakuwa ndofunga wakauya wakasesa wakati samandi akaguma nazvo kuti topasiya hedu pakadini pakadaro tikapasiya pakadaro then after that awa manje musi wauya kuaseswa ndofunga shuhwana shumba munondipupurira kuti papakazara zviwana wakabva wahaya zviwana zvemunharaunda zvachimweta noisi ipapo kusvika mwana shumba wakati tiende motorani sabhuku wakanga wasara watumawo mwana wavo yakende moto yesabhuku zveshuwa takahaya mota yakaenda ikanotora sabhuku nababa munina namai wangu futi vasati washaya wakauya watonokudhira uri mufoni wachitaura vari pamudipa toti munda ndewangu ndo mundu andairima sabhuku anozvizvo since 1960 something munda wamai wangu awa wanambobvira watomborima ipapo wanambobvira watombopinda ipapo kana kutomborima ipapo wane yaomiri yakutsika kana kwamanjirei vana vachemauto ndokwaindorima newabereki wacho saka ipapo sekubvuma kwatakaita kugura then wabva waona kuti uku watakapa awo washanda zveshuwa zvekuti wakabva kuvanozviona kuti wakashanda ipapo patakagura pane dombo mambo haribvi rakatoita ruware kumusoro pacho pane mukuti pamusoro pacho pane muti wakaita kunga mutunduru patisi mutunduru tichitenda kutarisa zasi pane roti inokutosa pakati tichitenda kutarisa zasi pane mufukusuku zasi pasaidi pacho pane dombo saka Denford Mandopera ndo akaita poison akaramba ari kupressurize vana ava kuti musi wagumha munhu anonga andiripo yeti iye angasipi uyu wacho angasipi
baba munini wacho akatanga kungoti vhiringidza pangu asipo wese wakabva waramba uya kusvika takazvita nana Sabhuku mandipira vatangosiya pacheche kana nesango rayo nanhasi indori nesango rayo haina chinhu saka wasi kuda kushanda kusango wakuda pakadini pakashandwa nevanhu ndo pauya kuita noizi ukazindama wakagorwapa ndoshaziva kuti awa wakauya gorapira baba wakagara 32 years wasina kana mwana wachizviraramira wari wega awa wari kuSouth Africa namai wavo mai vacho mukunda mandangui patsotsa waitogara kwasekuru wako mandangui baba wakararama 32 years vakamborohwa nemabhi nematsotsi pamuti wakauya wakapotera kumabwera wasina kana chinhu hameno kana waitorerwa mari nemunini wako kana chichaitika zvocho ndakavatambira ndikavarapisa kuti dai tisina kumaneja kuti tiwaendese kuchipatara otherwise wakasoenda kudhara ndikatobvisa inini $11 dzangu inini dzakadzazi kurudiwa mushonga kufamasi pahauna clinic pakasati pakasati pamasomesenge chipamudhara ndikabvisa $11 dzangu mai wake achimupenyu but mai wake chaenya kumbereka akaramba kumurapisa kusvika ndikabvisa $11 dzangu ndikamurapisa munhu panotambidzwa maii ndakabhadhara mari kusvika iyo $32 yandakamubhadharira chiitambira maii kuti munhu wemunharaunda but haana kurifanda bheki mari iyoyo kune $42 dzangu dzakaramba kubiba but chichibatsidza asi izvozvizvi izvozvizvi ndakwana ndinotaura nenyaya yemugano kutaura ndemunhu chenaitirwepi zveshuwa mugano wagano uri pakati asi kachitarisa munda hausina ugano uri pakati yakota uye ya3 quarters ndo patiri kubvira kuti kana dai kuruzi takaringanidzwa nemadzisi kuti munhu wangu aite hafu hafu hazvina kushata mimi muchitoro hafu yenyu saka makutora 3 quarters zvinoita here nekudai kuruzi wadari wacho wakauya ukanyatsaona munda wanyatsaona kuti munhu aisi hafu hafu be right indinobvira wakaenda ihafu hafu here kuti i3 quarter quarter i3 quarter umwe quarter ndobvira wakaenda inini ndakaobserva area of conflict i30 meters zvakangoita munomu kubva pachichidziro chikwenda apa chichidai so wane imwe lendi isi yataurwa zaisi kurimwa bauku kusaidi yeuku po vachiita this portion iri kurimwa namandeya yobva yaenda kokutinya kuenda kusvika kupi kumakuwa saka ava vari kuti kubva apa pane chivo chakaita chiota kuita apa vari kuda kupinda wakuenda kusvika papi apo bhozi vari kutaura kuti ka30 meters katakakapiwa pakadini patakaitirwa nomisha saka isiso ndo patakachitadza manje kuti kana kuri kuti pane wanga wakatomboitisa mameasurement it means vanhu vakapande kutaurwa kwakaitwa nekugadziswa kwakaitwa ndo zvakazotizomire tiri kudaidzani tiri kudaidza Sabhuku nekudaidza mbuya wamuti uzwa kuti akashaya wakatofamba futi akatotorwa nemotika kuya ipapapo tichinyatsozwa kuti Sabhuku zvakanatsaumira sei chaivo saka Sabhuku ndiye akachizotaura kuti no haisi kubva apa kawaterway aka ndo kakari muganda ichi chiposheni ichi chikutarodza kuti chese munda utori flat wakaita kunga wakatoshandwa but posheni yemunda wakashandwa iyoyo ndo waane ava waruti warudachi posheni iyo but kumwe kwacho kweso kwandofunga ndoko wakati wakafanana hakuna pakadi kwakasenzwa then ndoda kuclarifya kuti pane noise dzaya dziripo hatina noise inotaura kuti hapana vanhu vakambokakavadzana patatiripota inobvunza tisvika pakuti ngatibirire wavo tatingoripoti idini tingonatsa kubvunza wana taitoseka patoreto wana tikatokadai titoti matoya kozwa nyaya yari but kwete kuti wane confusion dzawakaisa patipo pacho handidi kuti idzi hama idzi handidi kuti waite bad blood wakuzoti wanotaurana zvinhu zviri panapa wozomakana kuti izvezvo isisi hatina kuzona warambe kuya kuzogura munda vakaramba nemhaka yekuti munda uyu ndewedu wambuya wedu uri wambuya wedu ava mai veava angari muroora kwatiri wedu ari muroora kwatiri wedu akaroorwa ndisekuru wangu nanditombomuzivo sekuru ndobva ashaisa abereka vana vake vangani 3 iye ndobva aenda kwaakaenda kwatusaka kunoshanda obva anoroorwa ikoko obva azouya ane sirimu yake yekuzimasiwa yakazotadza kuti aibve akushandisa sirimu yekumasiwa
ashandisa sirimeko masiyo apo sekuru abashika musha kwatiroti sekuru wangu inini akabereka baba wangu kati ndandi kuti ariba muno mushe kwatire nekuti iwewe wangu waenda wangu amboende ndobva abuda mushe kwatire pakanogara pai pangakapiwa ndimbuya zvikadzigare pena ndikuteri pamusha pako saka iye akasina nije kuti apinde kunotengesa munda womusoro notanga kadzingwa kare iye anga kushandisa sirimeko yeko masiyo kwanga kachata saka ana nije kuti apinde kunotengesa munda wedu imi muri chii kwatiri ini ndiri mukunda kubo muri mukunda wako mera ndibatsire ndiona kunga mana kuti ndasekei tinodzoka panyaya iri kuti pane paundi takaagiriya kuti makambo imimi nesaidi renyu pakaagiriya kuti pamakavhurirwa makagadzirisa because tinodzokawo mashure isisi tiri kuda 30 meters its posheni irubva hatinopa muine conflict now imi paimuri kuti munofanira kubva pakamukombaka muende pakamutikatatakamira payaka ava vari kuti tiri kubva pagoronga saka tikatanga kutaura nhoroondo dzekuti uyo anga akadai so it means tadzoka mumashure ngatitaure nyaya ye 30 meters tibatsirwe nachangamiri takatarisa neti kana zvitoro kuti vanhu vachagura nepakati kana kuti zvichitadinira isisu ngatitaure tiri pa 30 meters saka dziri 30 meters wamwaruku 30 pakati 30 ndiyo area of conflict zvakangoita munomu uyu mandeya ari uku wanatirepo wari kubva apo waenda mandeya anga akatosima mibhanana panapa yamaona icho itori muposheni 30 meters into mabhanana amandeya ndiyo iri kuclaimwa neawo saka ndo patinoti mutibatsire kuti toita sei ipapapo Sabhuku wataura kuti isisi takati uku maunzi haana kudini haana kuuya ava wanga waine saidi reawo wari kuti pegi yakataurwa yakadzi pa 30 meters mukati saka pane maareas mairi atinofunga kuti otherwise pamwe kutozvipedza chaiko chaiko kwakuri kuti maunzi acho mupenyu here because ndaifungidzira kuti because vanhu ivovo ndiwo wakaitaura boundary rekugadziriswa kwakamboita vanhu vapi saka isekuti mune nhamba dzake and hapana ane nhamba dzamaudzi inini masuggestion ka ndezvekuti tinodzoka back kune zvakadecidewa namaunzi naSabhuku nechi that boundary ndo still stand kare we cannot put a new boundary kana maSabhuku nemadzisha akaenda kaisa boundary saka boundary irerere irashiwa kuditsa ava wanenge wabuda muarea irimwa ndiani is because what I'm saying was ndo zvakataurwa what I'm saying is kuti kana paine boundary rakapiswa netraditional leadership wakaisa boundary asi awa vakadarikira boundary kana mukasvika pamunda majaisisiri hapa ndosaka ndati Sabhuku naishe Sabhuku wanotengwa dzokerere zvamataura mati Sabhuku chaya akuridzipe kuti ataura nevanhu pane pamataura mati hamuna Sabhuku zvinhu zvisikana zviri zvekufora tinomirwa nevanhu vakati akati bhuku tine zvekutofonerwa sometimes totobvunza kuti ko ndiri kukora ndeiyowo ndanotokoresa ndoti ko tiri kukorera zvikanzi totokudza kana usingadi tichida katikukorese saka hamuna Sabhuku saka atimiririri mbuya idari ndiri kumbira rureke ndikuna Sabhuku mbuya teerera rambo achitauri imi muri mukunda wababa tiri kunda baba muri kugara nababa munoororwa
ndakarohwa sindakambosiyana nemurungu. Aiwa, hamuna uroho. Makadzingwa. Kana wakadzoka kumba kwenyu wakadzingwa. Yekona kutaura kuti kana uri kumba kwababa wako, iwe wanga uri wakadzoka. Wakadzoka kumba isisimbo temo. Zvekuti kuti kudoti tauri ndakambosiyana mbichana nemurume, kusiyana nemurume kuti uri kumba kwenyu, uri kumba kwenyu, ndakahwa ndakaroorwa asi ndakadzoka kumba. Simple, zvatopera. Because chinonetsa kakawanda kacho ndiyoti maconfusions aya anotanga especially pakaita vasikana vari kubva kunze vana vakanyarara pezamba watanga wakatomi ove suddenly kuti iwe wauya wadzoka uri kwanga pane boundary iwe urubva kwauri kubva umbosvika utakota kuti hakuna sabhuku vanhu vakafa rusumepi kana zvakanaka vanhu vakafa munosumepi munzvimbo menyu saka unasabukuzoenda auna sabhuku panyaya yelengi nekuti muri aiwa nyaya iri pekuti nyaya iri pakuti wari kunetsana pakunetsana kwavari kuita sabhuku haasi kusaidi kwavo saka because of that sabhuku yahaasi sabhuku ini chandinoda hanzi what if you live in a glass house don't throw stones handiti mama kutanga kuti vanenyedzi kuti mai vavo akazoenda parusape akanororwa akaenda rimwe zita akadii but tambozwa kuti baba wenyu akagara ega for 32 years asina munhu 32 years achigara zinyudzi agara mangani aigara mangani mangani ataura imimi pakati 32 years ini ndine 43 years ini handitaigara nawo ndichidzidziswa nawo kana chiti 32 years wakarohwa ine makore mangani ini ndine 24 years 24 chisubject 40 something minus 22 because wangori kumanage kadhadha yes 21 years yes saka waina ungarugara zvina bamuni aichengeta munhu aitochengeta baba wavo vakatomumhanyisa uyu akati nditoda zvedare ndikutoti ndatosenda baba ndatomuisa banga because aidya mari ava babawa vanogona mari yavo saka akatovhiringidzana baba mumini wake chaichai kutaura kwanditoita kana havatodzidzani saka ininiwo chaiko chaiko ka kutozidzani navo kuti taure mahistory ndofunga ndakambotaura kuti history kana mukamboibata kuti these people they are no longer to live family saka handichatauri zvakawanda wekudzinza kwangu wakaiti going close that way ndokuikumiza kuti ahara iye ataura zvakawanda mai vangu kuti baba vangu inini akafa mai vangu aitosenza mamisheni akatanga kusenza paseni columbus mission zvinomuone mafata akazosenza semichael stang achitsvagirwa basa pamisheni achiendesa isusu kuchikoro tichigara nabhuku wakatenga baba vangu mai wake uyu achitouya achibaba aba hanzvadzi yangu iyo iyi ndikutaura achinoona mukadzi wake ndini vakamutambira uyu achizvarwa akazvarirwa mukicheni yamai wangu yacho yadaigara nangogo wangu mbuya wangu wakashaika wakadeka baba vangu handina pandakambenda ndaitogara patakatosara tiri patiriwepi tichinarama tiri matiriwepi mai wangu achishanda mamisheni sene mekuti masiwa isa rababa wavo repanyake unoziva zvinoita mamwe masenemzo chitora chitupa so mumwe anogona kushandisa senembo zita rababa kuita senemu mai wangu anoti patricia masiwa nyabeni ndo senemu yavo iyi anotaura kuti mai wangu akarogwa inhandizvisi mai wake iyoyo akasodzingirwa nemurume long back mai wake maichenai ikunda mandangu patsotsa inini akafa ndichiwirirana naye airara ane demo kudai raisirwa nemurume kusvika akarongedza akaita newana wake uyu akasakwana makumura if you live in a don't she anyway let's go back ndichakonfirma na matanzani ishani
hakuna chemaunzi but vanotokuti ondi dzidzo rasamanga saka I will confirm with him and ndakonfirma naye achanditaurira chii achabva anditaurira boundary chairo ravakaita sei ravakagoedza and ndoda tichaita stick to vakaitwa ndisabhuku nasamanga ndiyo ivo because handitangi kucreata rimwe boundary neunotuka saa ini muchibuda muti vemaziva kuti boundary rakamboiswa ragara riripo ndiro boundary ini ndichaita hangu confirmation yangu asi endai muziva kuti boundary ramakapiwa ndochi unanopa maboundary manje vanogona iwe wandori pamaboundary simukaya tikutaura mirai izvaini kutaura izvo makutotanga nditaura zvimwe nditoni dzimwe pfungwa vanhu ndakutoita dzimwe pfungwa vanhu because baba wenyu cannot fight for a boundary rasingazivi kana anga asipo kana wasipo unotambira zviri kana wanga usipo saka it means boundary haurizivi unotomira kuudziwa newanga uripo kuti boundary riri apo hauiti nharoba you're not there imimi you're not there baba wenyu anga asipo wanga waripo wachataura because baba is what there are two things usaka waya kudari unopiwa chinozi default judgment saka ukadaidzwa kuti uya tipei mugano apa iwe ukazviti uri murume handiendi mugano unopiwa usipo wozoudziwa kuti mugano wako uya mbuya wekunzvenga ukomana weinspection hani maona kutambura kwaitapa akataura chirungu akadii uri panonga uripo defend your position uri panzvimbo azviome uripo if you are not there you are not there hauiti nharo munomu unoziva zvinoitika mupenyu ndakupai zvinoita court process chinhu chinozi default judgment default order handiti chinotorwa chinhu chakumbirwa nemunhu handiti wanga uchikwikwidza nawe jaji anongotora ichocho kana anga achiti ndoda hafu yemunda ndozoda futi miti 25 iri kusaidi kwakati nezvakati handiti iwewo saka waya kudari jaji anongotora sitembe wobva atodhinda zvipi izvozvo zvakumbirwa nemunhu aripo wobva atoisa signature ndo yatoonda iyo ndosaka inzi ukadaidzwa kudari daira nyangwe bhaibheri charo rinotaura ukadaidzwa daira hazvo saka handemba tunosvika tonorespekta migano yatakapiwa ini ndichakonfirma hangu naishe kuti migano chaiyo chaiyo dho then tozoya ukomana wokutaurira kuti mugano chaiwo wakaitwa because inini handichinji izwai musati maenda zvandikuedza kutaura kana paine judgment yakaitwa neumwe mambo inini ndisati ndava handichinji judgment iyo munoziva zvandoa kana mambo akatonga kapa judgment yekuti apa zvakadai nekuti ndaamunyowana zvive kuti ndofanira kuchinja zvakaitwa izvozvo zvakatotongwa nemunhu akafa zvakatofa mutu yakafa hazvichinji ndozviripo hande